Samcris for 2024 Arba, Mr. Singh Arba, select a man and Kangan with Arba again. Takafura na kumunga kuna ipwa namba kuuza moja pa umaya kamukara muchiti moda mapepa eflefa na kufita netizita saone utano shawaita. Chakuruma kurerino kuzorafia chakupfisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Chakuruma kurerino kuzorafia chakupfisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Pamsinga viremba nesinga vire nasuna mishima ngwana unakire chiti life too short intolati siye kuva kanofenda zviri naniti ufire maingoti pakapura mkana maibhileva moti ndiwo mapepi manyama usaziva kuti chichakubata chakubata zvechibhishu muchazviramwa. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Otikuda epo tauya nemaranjisi tauya nemaepo totipani epo mafanana kabikwa iyo asipo wakambotangarini upima mfana ngambo takafura nako kumunga kuna ipwa namba kuuza moja pa umaya kamukara muchiti moda mapepa eflefa na kufita netizita saone utano shawaita. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Pamsinga viremba nesinga vire nasuna mishima ngwana unakire chiti life too short intolati siye kuva kanofenda zviri naniti ufire maingoti pakapura mkana maibhileva moti ndiwo mapepi manyama usaziva kuti chichakubata chakubata zvechibhishu muchazviramwa. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno. Chakuruma kurerino kuzorafia chakubvisa mazino inini watu hatina remuromo tanguziva chakubata pasi pechiuno.